Mangwana nemasikati manhere kwese kwamuri kumativi enyika. Ndinoitwa Anesu, ndiri mufundisi pachikoro chedu chepadande mutande chiri pakero inonzi www.Fundayi.co.za. Nhasi tinoda kuti tiite chidzidzo chekuti kana tiri pakombiyuta yemhando yeMac tinosvibisa sei kana kujekesa sei chivanze chedu. Chekutanga ndechekuuya kuno kuruboshwe pano apa pane mufananidzo weapple rakarumwa. Touya pano pakanzipo system preferences, tichagamuchirwa nechikamu chino ichi chimoya pano pakanzipo padisplay. Kakatira hoko yako kuruboshwe kuti usvibise kana kukakatira kurudyi kuti chivanze chako chive chakajeka. Tinokumbira kuti mubaye pakanzipo subscribe apo kuti muyeuchidzwe nguva dzese dzatichaturika zvidzidzo zvitsva maita basa.